Bagwa wakabva vachikikiridzana kusvika pabayana kwavakaita. Uyu uri kufa yakanzi akazobaya waakabaya, iye achibva azozvibaya mushure kwaabaya mumwe mukomana waakabaya. Vanhu vanenge vabashuga umu ndovanoenda kujeri vanogara ma6 months. Vauraya vanhu vanenge vangorimo mugeto tongori navo tongopesana navo. Kune mapurisa nedambudziko riripo, community sometimes hainzwisise how police work. So pakudaro panogona kuita mablame game nekudii. Pandofungidza dai community yagona kuzvibatisisa kuti mapurisa ari welcome everyone kushanda naye. Kujeri ngakumboende vanhu vanenge vakunyanyouraya. Ina hangu munoona kuti chimo akanoona kana basa rekunzi kana kuhenga vanhu vanouraya vanhu haandorida because vanhu vacho vanouraya. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndironzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe, tinokukurudzirai kuti muite subscribe. Uyewo mubate notification button kuitira kuti pese patinounza nyaya pano paDestiny TV munobva mangoziviswa. Kusubscribe mahara hapana mari inodiwa. Moita share and like nyaya dzatinokuunzirai panapa. Nhasi uno tadzoka zvakare muguta reChegutu. Mazuva apera aya takauya mushure mekunge mabayiwa umwe mukomana nebanga paBhawa. Nhasi uno tadzoka nzvimbo yatakamira inoi pedyo nepanapa pane mukomana ari kunzi iye akabaya umwe mukomana nebanga. Iye achibva azvibaya achibva afa. Mukomana akabayiwa uyu akamhanyiswa kuchipatara akakwanisa kurarama. Tiri kutaura nevagari vemuno muChegutu. Avo vazhinji vari kutaura kuti nyaya yemapanga yanetsa muno muChegutu. Nguva unenge uchingonzwa izvozvo zvekuti pane abaya umwe nebanga kana kutoona munhu anenge abayiwa nebanga. Uye vakumbira vanoita zvemutemo kuti dai vaikwanisa kuramba vachifamba munharaunda hungava husiku nenyaya yekuti vanhu vava kutotya kufamba kana kwadoka. Nekuti pese pari kufamba vanhu hauzoziva kuti munhu akatakurei. Madzimai atataura nawo ati zvaakutotyisa kunyangwe kutsiura mwana nekuti hauzoziva kuti chii chaakatakura, chii chaanozoita. Mafambiro zvakanyanyoita hatisi kumaziva zvemunotanga tisipo, asi iyoyo nyaya takagonzwawo sekudaro kuti muno muChegutu zvatoitika zvokutoti munhu abaya munhu nebanga iye akazozvibayawo tisingazivi chokwadi kuti ndicho chokwadi here chezvinhu zvakaitika. Tikatarisa muno muChegutu hapaperi nguva usina kunzwa kunzi kunoku kune munhu abaya umwe nebanga. Uye zvitoita kuti munhu iyeye akanga atori nebanga paanga ari. Chii chamungade kutaura pamusoro pekuti vanhu vezvinezvi vaakufamba wakabata mapanga? Zvakutotyisa muno muChegutu kunyanya. Kubayiwa nemakesisi akadaro awanda. Saka ikonota kutotya kutoti uchero kutotsiura munhu chaiko wasangana naye because hauzotanei. Saka tinotobatikanawo nazvo kuti dai patorwawo matanho pamusoro penyaya dzakadaro. Gogo, chii chamunofunga kana chamungade kuti zviitwe zvichida nevemutemo kana kuti zvamungayambire kuti vanhu vaite? Isati tokumbira kuti vemutemo dai vatoona kuti vangatore matanho api nenyaya yevana. Vana vedu vapera. Asi iye chete ari kunzi azvibaya. Vakawanda ongonzwa kunzi apa abayiwa, apa abayiwa. Maaccident. Iyoyo accident yamuri kutaura yekugadzema takainzwa. Tine vanawo vanenge vabudawo vachitsvaga vanenge vachitaura kuti kwaita accident nhasi. Saiye uyu wokuzvicheka uyu. Takanzobatikana zvakaitika na3 o'clock kumasikati. Takangoitawo zvokunzwa hatina kuzviona kana kuti tizive kuti rufu rwacho ruri kuchemerwa kupi hatisi kuziva. Chii chamungakumbire vemutemo kuti vaite? Nekuti tiri kuona kuti zvakutange sekunge vanhu vari kungofamba vakapakata mapanga. Tangokumbirawo vemutemo kuti vatitorewo matanho kuti hamena kuti vangaite sei kuti nyaya yemapanga ipere muno muChegutu. Vanhu vakati zvanzi mwana uyu vana havanzi vanga vari 2 vaine chingoro chavo vaipusha anzi magasi tengi hamene kwavaiendesa. Saka hanzi anga akamira murodhi ndo manzwiro atakaita. Vana vaindobva vati toda kupinda.
kana kuti ndo pakatanga hondo yacho hatina zvatakazoziva nokuti kunzwawo. Saka mumwe hanzi akazomhanya achitsvaga rubatsiro, mumwe wacho abayiwa ainge muhombe uyu mudika akumhanya kunoti vabatsirwe. Saka hapasi kuzozivikanwa kuti ipapo kana kuti anga akutiza here kana kuti chii chakazoitika, handobva azozvicheka. Saka nyakubaya ndiye akazozvibaya achibva afa. Umwe wacho uyu akakwanisa kupona akaendeswa kuchipatara. Aripo, hatitoziva paanogara, aripo. Aiwa mashitaini. Mukoma makadini henyu? Tiripo edu makadiwo. Tauyawo kuno kuChegutu kwatiri kunzwa kuti kune mukomana akabaya umwe mukomana asi iye achibva azozvibaya achibva ashayika. Imi makanzwawo kuti zvakafamba sei? Ndangonzwawo panapa pakabayiwa munhu. But zokunzi zvakafamba sei ndikanyaipangu. Tikatarisa muChegutu apapere nguva tisina kunzwa kunzi pane munhu afa nekuti abayiwa nebanga. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro penyaya iyoyo yekuti vanhu vakutange vari kufamba vakatakura mapanga pese pavanenge vari? Iyoyo nyaya iyoyo yemapanga muna muChegutu yatonetsa. Totoshaya kuti itawo sei sevana tagara tichirova navo totoshaya kuti itawo sei. Yatonzwawo kubva kwamauri. Chii chamunofunga kuti muve mutemo vangaite mapurisa nevamwewo kuti vanhu ivava vanenge vabatwa vaiswa mumatare edzimhosva, zvamungafunga kuti vangaitwe? Vanobate dzimhosva zvavangakwanisa kutoita ndezvekutoti ivo kana kwatodoka sezvika vachingofambawo vachiona kuti zvirikufambawo sei. Nowo kuti mapurisa atendererawo vachifambawo vachiona kuti vanhu vari kufambawo sei. Zvichireva kuti ino nzvimbo yeChegutu yakutotyisa kufamba usiku here? Haindotyisa kufamba usiku. Saka imi munopinda kudzimba ngumanguvai? Isusu isopedza basa na 5 azoti kana 6 tiri adoko motokurumidza kupinda mumba nekuti makutotya kunge muchifamba usiku. Hanzvadzi tauyawo kuno kuChegutu. Takabva kuno kwatina nguva tabva paine mukomana akanga abayiwa pagadzi pamashops. Iko zvino zvitanzwa futi kuti pane umwe akabaya umwe nebanga iye achibva azvibaya achibva afa. Imi makanzwawo kuti zvakafamba sei? Information yakanyanya hatina kunyatsoziva kuti zvakafamba sei hazvona, but takazongoona vanhu vakumhanya vachinoona kuti chii chiri kuitika, takazongoona vanhu atoenda ngatofa. Akatouya kutakwa nepolisi afira ipapo? Polisi ndomanga kusvika kutakura wepaenda. Takatarisa muChegutu nyaya yekuti unongonzwa kunzi kuno munhu abayiwa nebanga iri kuramba ichiwanda. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pezvo zvekuti vanhu vari kutangira kutofamba vakapakata mapanga pavanhu? Vanhu vakashona ina yakutotyisa, nzvimbo yedu ino yakutotyisa zvekuda takwanisa kuwana rubatsiro kana kubva kupolisi. Polisi necommunity taita sei tabatsirana tamain hand chezi necommunity sage nokuti vanhu vane mapanga vamwe vacho notochivaziva but vamwe vacho novatyisa kutotaura kuti auya nebanga uya nechii. Saka if you have cooperation nepolisi toshanda pamwe chete kuti tikwanise kunge tichiita put away such things nokuti tiri kutoparara sehuku munomu. Iyo nyaya yemapanga iyi zvine nguva here zvokuti munoti aiwa zvichida pamwe vanhu vari kubayiwa usiku kana kuti zvaakutongotyisa chiro nguva? Vanhu mana vemapanga embonjera usiku but ipapa muna vakatozvita kwakachena. Vane chikuru chaicho imajima yange age achiona zvakaita seizvozvo zvachina zvichazofamba zvakaita sei zvakanaka. Saka inini kurudziro yangu hombe ndeyekuti dai noziterapi yakwanisa kushanda necommunity tobatsirana nokuti pamwe dzimweni dzenguva munhu omupurisa munhu kuti akwanise kufuta achiita such an operation ari one anogona kunge achivhunduka vanhu vemabhema. But if we working together community and police I think we can overcome this. Tinoona kuti dzimwe nguva unozonzwa zvinzi aiwa vanhu vacho vakasungwa unoona vadzoka futi. Mapurisa dzimwe nguva vanenge vaita basa ravo vasunga munhu ochienda kukoti ozonzwa kunzi munhu akadzoka. Chii chamungade kutaura imimi kune vanoita zvemutemo vanozotonga vacho? Ipapo ndo pari kutirwadza ipapo nokuti tinogona kutonzwa kuti munhu akauraya akaita sei umona futi ari kunzeu. Saka ipapo vanofanira kuti take action maererano nevari kutonga nawo idzi. Ndofunga isusu kuti mukufamba tinombonzwa kuti no mupurisa akadai atorwa neanti-corruption uyaitawo sei dai zvaitikawo futi kupi kumakotsi ikoko nokuti ndokuri kufira nhau dzakaita sei dzakawanda. At the end of the day unotonzwa munhu achina achitaura kuti mari ndo inosunga munhu. Kana usina mari unoita sei
unoenda. Saka ipapo panoda kuti patarisiswe pavanhu mukomana akabayiwa uyu makanzwawo here kuti ari kupi, ari muchipatara iko zvino izvi here kana kuti hamuna chamakanzwa? Nhau dzatiri kunzwawo mucommunity zvikunzi ari muchipatara, asi mwacho ndovanozvati akafa, asi mwacho tapedzera kunzwa zvinzi ari muchipatara, but kunomuona kana kumuziva no hatinambura taziva ndiani. Mainini tauyawo kuno kuChegutu uko kwatiri kunzwa kuti pane mukomana akabaya umwe nebanga, iye achibva azozvibaya achibva ashayika. Imimi mune zvamakanzwa here kwati zvamakaona? Zvatakanzwa isusu patakasvika panzvimbo takanzwa kuti vanhu vakanga vachikikiritsana, kubva kwavakabva vachikikiritsana kusvika pakubayana kwavakaita. Uyu wekufa yakanzi akazobaya waakabaya, iye achibva azozvibaya mushure kwaabaya mumwe mukomana waakabaya. Takazosvika isusu munhu uyu atofa, akangoiswa mungoro akabata banga. Makatosvika mukamuona ari mungoro akabata banga? Akafa akabata banga rake? Banga iri zvinonzi nevamwe vanga vakasika kusvika panzvimbo zvinonzi akabatiswa banga. Achibatiswa nani? Ava vakabaya vachona ava ndo vanonzi vakamusimudza vakamuisa mungoro. Vamuisa mungoro memuya ndopa vakazomusiya ari mungoro vachienda kuchipatara. Zvekuti mimi makasvika chitunha chichiripo, munhu yema akwanisa kumuziya ndewenharaunda ino here kana? Ndewo munharaunda ino. Kutaura kuno kwakavigwa here, uye umwe wacho akabayiwa uyu kuchipatara, ari kuchipatara here kwati akatobuda kuchipatara? Apa tisatanzwa zvizi here. Kubva aenda kuchipatara, uyu aenda kuchipatara tinazvo takazombonzwa. Then uyu wekufa takangopedzisira kunzwa achitakurwa nepolisi. Zvakaitika kumanguva izvozvi? Zvakaitika kumaraundi past 3 vana vechikoro vachibva kuchikoro ndopa zvakaitika. Iwe uri musikana wechidiki, chii chauri kuda kutaura nenyaya yekuti nyaya iri kungotaurwa, nyaya iri kuitika muno muChegutu yemapanga inenge iri kuramba ichingowanda? Inini sewechidiki ndikuona kunge zviri kuvhiringidza kana vagari vemuno munharaunda, zviri kutivhiringidza kunyange mukufamba takutotya kana nekufamba mumugwagwa umu takutya kufamba chiti pamwe ndingangosangana nezvingasanganawo neniwo munzira. Tikuonewo uri mukomana wechidiki muno muChegutu, nyaya yekurayiwa nevanhu vane mapanga itonge iri kuramba ichiwanda. Iwewe nyaya yemukomana yatunzi akabaya uyu asi iye achibva azozvibaya achibva azviuraya, wakainzwawo here? Ndakainzwa. Wakanzwa zvinhu zvenge zvofamba sei? Ndakanzwa kuti hanzi akaurayiwa here nevanhu vanga abaya, vamwe vakati akazvibaya nekuti angafunga kuti auraya munhu. Saka nyaya dzaidzongouya pakasiyana siyana, asi inobatika nyaya hapana. Sofa hapana tikusiya. Mapurisa havana zvavakasitaura kuti zvamakanzwa kuti mapurisa kuti zvakafamba sei? Tina hadi kunyeba hatina zvatakanzwa. Inyaya yekurayiwa kwemapanga yacho iri kuramba ichiwanda. Iwe uri mukomana wechidiki, chii chauda kutaura pamusoro penyaya iyoyi? Chokwadi maundi dzawanda ende vanhu vacho mai zviri kutishamisa. Munhu anouraya munhu mangwana unomuona aripo panze. Saka hatina zvatinochiita, vanongoramba vachiuraya vanhu bozi kujeri kwacho vanongodzoka. Vanhu vanenge vabashuga uku ndovanoenda kujeri vanogara ma6 months. Vauraya vanhu vanenge vangorimo mugeto tedingori navo tongopesana navo. Saka hakuna zvatinochiti chikuiti. Chii chingange chiri kukonzera izvozvo zvekuti munhu atakamusha kadiki anoenda kujeri asi vari kuuraya vanhu varamba vari mucommunity? Izvozvo handi kunyeba muchembera. Zvotoda kumusoro ndo vangatoziva because vanhu vacho vanenge vachingourayana. Chero vanhu vanourayana kana zvinhu zvisina kana basa. Unotoona vanhu vakutonetsana kuda adai aurayiwa atozofa munhu uyo anga achiro. Vanhu vacho vauraya vanhu, vamwe vanobatwa vobuda, vamwe vanoenda kujeri, zvinhu zvingori pakasiyana siyana. Plus futi madrugs ndo vamwe ari kukonzeresa zvinhu zvakadhara. Because vanhu vachacha nemutoriro, mabhurongo, mbanje zvikufanira kumboita zvishoma futi kunyanya mabhurongo. Because vanhu vari kushandiswa nehasha dzemadrugs. Mabhurongo zvikuuraya mageto edu akawanda izvo. Vanhu vari kuparara neguta. Imo muno macho mumabhesi anotengesa zvanotozikanwa here kunzi mabhesi aya ari kutengesa mutoriro, uye chii chiri kuitwa kune vanhu ivavo vari kutengesa?
hai papoka handidi kunyeba vanhu vemabhesi vanongotengesa zvinhu panombovharwawo zvimaminitsi chimero chavo chongoenda vodzoka vanhu votanga kutotengesa madrugs hapana zara anonzi raswera pakavhara pabhesi hazviti pandoshanda chete totomonza kuti vanhu vasungiwa but unotomuona achitopfuura munhu yakunzi asungirwa madrugs akupinda ngoti mangwana unomuona anenge ari panze saka mutemo ndokutiregerera ende vanhu vanopera mutemo wakasaita serious because handina zvati ndichiita kuti munhu auraya munhu anoonekwa ari panze achitoita zvaanoda achitoda kurova mumwe futi saka hatina macommunity service edu kujeri ngakumboende vanhu vanenge vakunyanyouraya ina hangu munoona kuti chimo akanoona kana basa rekunzi kana kuhenga vanhu vanouraya vanhu haandorida because vanhu vacho vanouraya vanhu hai ndingatorida rekuhenga vanhu vanouraya vanhu kuti zvimboita shoma panofanira kunge sakanga mutemo negumi soke ngoti vanhu vanongonzi kana akuraya munhu ari kungofa kana munhu ane 2-3 medals anofanira kuurayiwa kuti vanhu vambotya kubaya iye zvino izvi tiri kuona kuti mutemo iwowo wekuuraya wakabviswa munyika ino yedu yeZimbabwe uri kunzi wapiwa mukana iwewo unoda kuti mutemo iwowo wekuti aurayiwewo unoda kuti udzoke zviri nani kutangira vane 3-4 medals because vanhu vacho vanouraya vanhu vanongoramba vachiuraya hani masvona saka panodawo vane 2-3 medals vangoonawo kuti zvinorwadza because hakuna chinhu chinorwadza muchembere chongoti unongonzwa kuti ningaurayiwa nhasi nenyaya yekuti kana kuti inyaya yebhebhi kana kuti asiri mapanga ngamboita mashoma muno akaite mashoma sei unofunga kuti zvingaitwe sei kuti iyo nyaya yekuti vanhu vafamba nemapanga ideredzo pari mai mapurisa acho asati tikuona zvaanobetsera zvedu ndochokwadi ati kozi mukoma wangu akatomborohwa kwamagando vakabirwa foni vaburisirwa banga vakatorerwa foni nemari zvakanyura vanhu vangonzi vari vaka-community service nyaya iyo yakatovharana pana zvakazoitika foni yakanga neiphone 14 pro max ne600 indi goldbar hazvina kudzoka zvinhu izvo vanhu vangori va-community service hana kana chakarikava kana 1 handiri kunyema saka pane pakatoipa mutemo kuti kwadzi handina zvariye nchita tawana zvakare mukana wekutaura naPastor Ngove avo vasangana nevanhu vemuChegutu vakaenda panzvimbo yakabva kuitika accident musi weSaturday pakashayika vanhu vaviri ipapo umwe zvakare panzvimbo imwe cheteyo pasina nguva pakanga pashayika zvakare vanhu vemuChegutu vanokwana kuita vana vativo vasangana pamwe chete nemapurisa nevanhu vemuChegutu nemamwe mapastors kuti vanamatire vanhu vari kufamba pamugwagwa ndofunga vanhu vakatongoona panapa vari kubva vati tasanganidza netraffic polisi kana nedhingikiti mukatitsanangurire kuti mimi basa renyu rakamira sei ndinotenda madam indinonzi Apostle Ngove ndopinda kuRoyal Family Restoration Church ndiri munhu anoshandidzana mapurisa under ebhana inonzi CCPN yamuri kuona yakanyorwa apa Christian Community Police Network mafundisi are in partnership nepolice to fight crime, to fight sin. So we are there to pray for the police, to pray for the community in fighting against the sin, police vachiiti crime. So like in this case, tinema issues akawanda maybe tichataura nezvawo. Ndovananda kubvunza kuti nhasi chatakanzwa kuti vagari vemuChegutu vari kuungana zvichida mungade kutsanangurira vakateerera iye zvinezvi kuti nhasi vanhu vanga vachiunganire chii uye nhasi tinoziva kuti mati muri pastor imimi asi nhasi makatopfeka ichochi sei machipfeka zuva ranhasi? Thank you so much. Nhasi ndakapfeka iyi under the banner yeCCPN Christian Community Police Network. Tanga takabatana nemapurisa tichinamatira Chegutu community. Tanga tichinamata nokuda kwema-accident aramba achiitika tichitarisa kutanga kwegore rino. We normally do that when it's now towards my holidays. But now, after my accident aitika, 4 people perished. Within a week, 2 people again perished. So, and others several injured. So, tanga tichinamata against my road accident today. Taenda paGadzema
pakafira 2 people the last accident yakaitika pane chiitiko chinosuwisa chakaitikapo. Zvichida mungade kuti tsanangurira kuti tinongonzwa kuti kuno kwaitika accident chii chabva chakusundai imimi chekuti munomhanza kuti tati vanhu huyai inye kuti maaccident acho nekuti aitika nguva yakabatana here kana kuti pamaaccident ipapo muri kuona kuti pamwe pacho vatyairi vari kuzvikonzeresa zvichida nekutedza kuteedzera mutemo wemugwagwa. Thank you so much. Apa taungana sevafundisi, mapurisa nechegutu as a community patanga tichinamata nokuda kwematsaona aramba odzokororeka. Saka nokuda kwaizvozvo taona zvakakodzera kuti imwe njodzi iri kukonzereswa nemweya mumugwagwa. Saka tinonamata imwe njodzi iri kukonzereswa nevatyairi vedzimota. Saka zvanga zvakakosha kuti tiende tinonamata pakaitikira accident, zvakare kuramba tichitaura nevagari vemunzvimbo kuti ngatityirei motikari zvakanaka, tisiye kupedza upenyu hwevanhu nokuda kwenegligence, nokuda kwekudhiraivha kusiriko. Mataura muchibata nyaya yemweya yemumugwagwa apa ndo pari kupinda here upasta hwacho hwekuti tinozonzwa vamwe vachiti panzvimbo pamwe pari pablack spot, vamwe vanoti aiwa mweya yevanhu vanenge vafauniramba vachideedzana. Is that why matende tinonamatira panzvimbo ipapo? Ichokwadi, ndosaka tati tiende kunonamatira panzvimbo pazvakaitikira nokuti it's a black, vamwe vanenge vachiti black spot, vamwe vanenge vachiti nzvimbo yekuramba ichingoitika. Saka we end up takuenda pacho pazviri kuitikira. Saka it's a place yakamboitika maaccident, it's same road again yadzokorora maaccident panguva pfupi. Saka zvatisunda sevatungamiri venzvimbo, zvatisunda sevanhu vanoshanda nemapurisa kuti tinonamata pacho pazvakaitikira tichitaura kuti nzvimbo idzodzo ngapasava nemaaccident. Takamboona vamwe kuti vamwe vanotaura kuti aiwa imwe wenzvimbo iri kuramba ichiitika, asi pozoonekwa futi zvichida panzvimbo yacho ipapo hapana kumira zvakanaka. Mazvitarisawo here izvozvozvo nemapurisa, nzvimbo iri kuitika accident inyaya kuti pakamira zvakanaka here kana kuti pane zviripo zvekuti zvinokanganisa vatyairi kutyaira zvakanaka? Pachokwadi, like patanga tiri nhasi panhu pari so clear. That's why you discover kuti kana mapurisa vakupa ma-statistics uchaona kuti zvimwe zvinokonzereswa nokuti kana vanhu vachifamba mumugwagwa vari too close to each other. Zvimwe zviri kukonzereswa like this recent accident yaclaima 2 lives. Munhu aitoda kuti overtake, munhu ma-eyewitness atati pakuno overtake ndo pakazokonzeresa tsaona. Saka inyaya yekuti pamwe pachona matyairiro anoitika mumugwagwa. In this incident, chimwe chezvinhu tapedza kumushure mekunge 4 people vafa pasina nguva 2 people vafa. Chiri kusuwisa pa this last accident, pana mai vakashayika pa accident iyoyi musi wa 11 February, murume wavo akashaya. Vakuchega ndinoshandawo ndiriritire mhuri, ndomba vashayikawo pa the same accident, vakasiya vana 3. Zvinova chiitiko chinosuwisa chinotati isusu sevatungamiri venzvimbo tinzwe kana kupushwa kudai tanonamata maaccident amira. Pasa nda kutaurawo zvakare kusumuka kwataita tichiuya kuchigutu mwedzi yapfuura takauya zvakare paine munhu abayiwa nebanga. Nhasi uno utauya hapana mazuva paine murume akabaya umwe nebanga, iye achibva ari kunzi iye akabva azvibayawo achibva ashayika. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro penhau yekuuraya nemapanga muchegutu, uye pamamuchinamatira tsaona iyi mamuchinamatawo here neizvozvo zviri kuitika zvekuti vanhu havachakoshesa upenyu, vanhu vakuita kunge vari kutongofamba vakapakata mapanga? Thank you so much. Ichokwadi, takazvinzwa nyaya yakaitika, but pachokwadi upenyu hwevanhu huri kurasika nenzira isina kutarisika. Saka isusu sevafundisi tiripo pakunamata kuti crime idzike.
Shoko raMwari roti kana vanhu vangu vandana nezita rangu vakadana kwandiri vakazvininipisa vakatsvaga chiso changu, hanzi ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo. Saka tinotenda kuti patinenge tichinamatira nzvimbo tinobata mweya wokuurayana uri kuitika munzvimbo yedu. Saka we are there to pray so that there is no murder in Chegutu. Also want to thank even vakuru vemapurisa, the commissioner weprovince, the DSPO veChegutu district. They are so supportive. Vachisapota kunyange isu vafundisi, so that we come together, police and the community, police and the Christian community, tichinamatira kuti mhosva kana kuparwa kwemhosva kudzikire. Shuwa ibasa redu sevafundisi tinamate nzvimbo ive nerunyararo. Ndava nzvimbo ikasava nerunyararo hazvifambi zvakanaka, vanhu vakaramba vachiurayana hazvibude zvakanaka. Saka naizvozvo tanga tichinamatira zvakare nyaya yemaroad accident, nyaya yemamurder cases, ingava nyaya yedomestic violence, ingava nyaya yerape, ingava nyaya yestock theft, nyaya dzese mhosva dzinoparwa tinenge tichidznamatira kuti dzidzikire munzvimbo yeChegutu. Takakutarisa muri kuita kunge muri zambuko pakati pevanhu nemapurisa, nekuti munoshanda nemapurisa imi muchishandawo futi nevanhu muchifudza mweya yavo. Vamwe vanga vachitaura vachikumbira kuti dai mapurisa vakadai, dai mapurisa vakadai. Vanhu vanombouya here kuzotaura nemi kuti tisvitsire iwo chichemo ichi zvichida kumapurisa, kuti tiri kuona kuti zvichida pamwe vakasecha vanhu kuti vasafambe nemapanga, kana kuti vakakwanisa kuramba vachifamba munharaunda pamwe vanhu vangachengetedzeke upenyu. Thank you so much. Ichokwadi isusu bandiko redu tiri pakubedzeredza ukama huri pakati pecommunity nemapurisa. Inini I have experience kushanda nemapurisa. They are wonderful people. So at the end of the day uchaona kuti pakudyidzana kwedu navo zvinobatsira ukama pakati pemapurisa, mashandiro avo nemaonero edu community. Saka pakushanda kwangu nemapurisa ndinoona dambudziko riripo, community sometimes hainzwisise how police work. So pakudaro panogona kuita mablame game nekudii. Pandofungidza dai community yagona kuzvibatisisa kuti mapurisa ari welcome everyone kushanda naye kuti basa ravo rireruke uye zvakare kuti mhosva dzisaparwa. Saka ndoda kungokurudzira vanhu kuti ngatishandidzanei nemapurisa, ngatisapotei mapurisa, ngatimirei nemapurisa. Muchaona kuti zvimwe zvamofunga kuti hazviitike zvichiitika. Muchaona kuti mamwe achievement anoitwa nepolisi anobatsira tose. Saka regai ndingokurudzira vanhu chiti kushanda nepolisi kunoita kuti basa ravo rireruke. Kushanda nepolisi ngative ine confidence mavari. They try their best, but us as a community we are there to support them. Mashoko enyu amungade kutaura zvichida kuvagari vemuChegutu kana kune vatyairi, sezvo nhasi muchinamata pamusoro pecrime in Chegutu uyewo pamusoro pemaaccidents muChegutu. Thank you so much. Regai ndingoti chakakosha chandichakurudzira vatyairi vedzimota ndechekuti ngatitevedzerei mitemo yemumugwagwa. Ngatitry our level best kuti wherever patiri kurivhesa mota tatarisa kuti tiri kufamba paripo. Ngatitry again our level best kumaintain a distance inova nebraking distance kuti in the event of any accident kana anything chaitika our braking distance yakanaka. Zvakare regai ndikurudzire vatyairi kuti ngati avoidei overspeeding, ngati avoidei especially panyaya yekuovertake. Let's make sure we are following my road regulations. At the same time again regai ndikurudzire vagari muZimbabwe, vagari vemuChegutu, let's support ZRP, let's support vanhu with prayer, let's support our community. Tisu vanhu vachona tikasamira hapana kwatinoenda secommunity. Saka regai ndikukurudzirei kuti let's pray for our country, let's pray for Chegutu, let's pray for police officers, let's be one, we avoid unnecessary road accident. Thank you.